Ndiri mukadzi ane makore 31 ekuberekwa. Upenyu hwakange hwandiomera zvekuoma zviya, zvekuti ndakange ndisina wekuudza kana wekuchemera. Vabereki vose vakashaya, vakandisiya ndiri mwana mucheche. Ndakakura ndichigara nambuya nasekuru, asi upenyu hwakange hwakaoma. Kuchikoro chaiko handina kuenda. Zvaisava nyore, asi ndakashinga ndakasvika pandiri pano nhasi. Pandakapedzawo kunyora grade 7 yangu, ndakatanga kushanda basa remumba, ndichichengeta vambuya nasekuru vakange vandirera. Asi hazvina kuperera ipapo. Ndakazoitawo imwe shamwari yandakafambidzana nayo. Takatamba tose ndichishanda chihausigero ichocho, asi mari yaisakwana, zvokuti ndaishayiwa kana mari yekutenga bhurugwa chairo remukati. Zvaisava nyore, asi ndakashinga. Zvino shamwari yangu iyi yakazonditi ichandiendesa kune vamwe sekuru vaizotibatsira kuti ndinge ndichiwanawo mari nekuchinja upenyu hwambuya vangu nasekuru. Takaita saizvozvo, tikaenda kuna sekuru. Tichisvika pana sekuru, vakati vanoda mari yaidiwa, ndakabvisa. Zvadaro, vakati mhiko yangu, ini ndakanga ndisingadi zvemhiko inoda ropa. Ndakati handidi zvekuuraya hama dzangu kana ani wangu, handidi zveropa. Sekuru vakati zvakanakai. Vaizogera vhudzi remusoro wangu nevhudzi rekuzasi kwangu, ndo ravaizoshandisa kuti ndinge ndichizoita mari muupenyu hwangu. Vhudzi rakagerwa rikasanganiswa nemushonga rikaitwa zvarakaitwa. Vakandipa mushonga wavakandipa sekuru, ndikaenda nawo kumba. Ndasvika ndakaita zvaidiwa. Sekuru pamushonga yavakandipa pakange pane mupurwa. Mupurwa uyu ndakanzi ndichange ndichiuyamwisa makuseni nemanheru ndisati ndarara. Asi ndakange ndanzi handichazoite zvakare mukomana paupenyu hwangu kana kuti murume, nekuti mupurwa uyu ndiwo uchange uri murume wangu. Ndakapiwa makore 2 kuti ndinge ndichimuyamwisa chete. Panopera makore 2 ndaizotanga kurara nemupurwa uyu. Ndakaita saizvozvo, asi mari handina kuiona. Ndakafunga kuti pamwe mari ichaita after makore 2 ndakurara nemupurwa uyu. Asi zvakare hazvina kuita saizvozvo. Ndakatanga kurara nemupurwa uya, pakapera 6 months handina kuita mari. Ndaichingoshanda basa rangu rechihausigirl mudzimba dzevanhu. Ndakafunga zvokudzokera nemushonga uyu nemupurwa uyu kwasekuru vai, nekuti handina kunge ndaona chandakange ndaona change paupenyu hwangu. Mumba ndoma ndaingoshanda, mari yandaishanda ndo yandaingovana, haina kuwedzerwa kana kutapudzwa. Ndakasvika kuna sekuru kuye, zvakanzi sekuru vakashaya. Ndakatanga kuyerera misodzi nekuti ndakange ndaondoroka nekuyamwiwa nemupurwa nekurara nawo. Uye vaida kurara neni pose pose, vakange usina nguva yekuti nguvai, asi ndakange ndatambura. Ndakasvika pamba pasekuru, zvakanzi sekuru vakashaya. Hama dzavo ndikati hakuna here akasiyirwa wanokwanisa kundiombonora kana kundibatsira, asi dzakaramba. Mari yadzaida ini ndakange ndisina. Upenyu hwakatanga kuoma. Ndakaramwa mupurwa uye nezvinhu zvose pamba pavo, ndikati ndipo pandakange ndazviwana, asi ndakatanga kurohwa. Ndakatanga kurohwa nevanhu vandaisaona kubva ipapo. Mhuri yeZimbabwe. Ndoda kungotaura pano nhasi kuti kushanda nemaoko ako kwakakosha. Kuzvishandira nemaoko ako kwakakosha. Chandakaona gore iroro handichikanganwe. Saka nyaya yangu ndaiuyisa mudare kuti kune avo vari kufunga kuzoita zvinhu zvekuromba kana zvekuwedzerera mari muupenyu hwavo, vazvisiye. Nekuti ini ndakaita chidzidzo, ndakazobatsirwawo zvangu nevakandibatsira, asi ndakange ndotambudza hama, vana sekuru naana mbuya vakandirera.
kuti ndinge ndichiombonorwa mune zvandakange ndazviisa kwemakore 3 upenyu hwangu. Ndakazoona kuti ndaitorariswa naivo sekuru vakange vachinzi vakafa ava. Ndivo vaindirarisa kuenda kwese kwandakazoita kudzokera kumba kwavo. Vakange vazviona, vakange vasina kufa, vaive vapenyu. Saka zvinhu zvandoda kungosheyawo nemhuri yeZimbabwe. Tete mundibatsirewo nekuti mhuri yeZimbabwe inzwe nyaya yangu iyi. Vakawanda vabatsirike, varege kuita zvisina kufanira, kunze kunoshandiwa nemaoko. Kubvawo pandakabatsirwa ndakatanga kuzonyatsozvishandirawo, ndakutoita upenyu hwangu uchienda mberi. Sekuru vaye vakazotambira zvinhu zvavo zvikazopiswa, nekuti zvakange zvaiswa muzita rangu, zvose zvavakange vanditora, vhudzi rangu riye vakazorirasiswa rikazopiswa nevanhu vakange vachindibatsira vemweya. So thank you very much kune vaonawo vhidhiyo rino kusvika pano. Kana muri vatsva paYouTube channel yangu, ndokumbirawo muise subscribe kuti muzoona mavhidhiyo akawanda atichange tichiposta nguva yeconfession. Kune vanenge vanewo dzavo confession makasununguka kutaura, tokuonesai kuti mutipe maconfession enyu, munokwanisa kumanyora tozomataura pano. Ndinotenda zvangu kune vachabatsira nevachanzwisisawo nyaya iyi.